baba nanamai. Baba muromba mazama 3 muchitsanya. Baba minister mazama 3 muchitsanya. Ngidei. Dana murume uyu ashaika. Asani bayo chamurova kamwe chete. Asipane bayo ningira murova kamwe chete. Bishop, muya mwana nditi muzo. Manya murume pamuna matu murume opi. Murume. Ya murume kwira gomu rimwe chete kana kurapa masowe. Notungamiriri muya mwana kubatsire. Anza murume. Wanzwa murume. Ucharota kuti hoposo chimhanyiswa. Ucharota dzike hopo chimhanyiswa. Ushingoti pana nditezi ndiri kuwiswa. Uona kuti uri kuwiswa. Asi pane vanhu vakuru vada kukurwisa. Pane vanhu vada kukurwisa. Kuti tikapedza chando ichichi toti Mwari ariko. Tinoshedzera kuti Mwari ariko. Amen. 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 Asandi tumantaura kuti murume uyu avoti ararere njeringwe chete. Timoya mwana ndizei ambatsire. Timoya apindire. Munza baba. Muchasvika panguva kana muchifamba somunzi anonyite ngeda kuruwa tenge ndeta mhosva so. Asi musina chi ndozvitoitika papi pamoni. Mhosva. Anoinongorowa so. Anditeka. Tenge munhu aida kunzimhanya. Mhanya. Musati zvezvekutenge munhu anopfungwa dzakati dzakawandisa. Munhu ane pfungwa dzakati wandei. Manza baba. Manzwa baba. Tuna bada kita sanyengere tu vapenge anditeka. Saka zunza ayi wono tikampengesa. Vanhu vachoka tukakweta misheni wakati mpengesa anorapa. Saka kuti katingomurwechi kamwe chete. Adabva kurwa kamwe chete. Haleluya. Amen. Murume ende unobata mchinjiko radio so utaura zvauri kuda. Anza murume. Mweya mwana kubatsire so. Kuzogona kuzoenderera mberi neivhangeri yaMwari. Amen. Asotere masiteve vana vako vese. Kuti nhau ikapotsa iwe kurowa chi? Kurowa mwana. Kuti nhau ikapotsa kwauri Una murume. Nhau iripo. Nhau iripo. Yes. Yes. The message laba. Yes. So we cut a dice. Override created. Cut a dice. So we cut a data. So it's a private. Yes. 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 Cut a by law. So it's a creation. No tend. Yes. Yes. Like it. Vamuzoro akudenga Mwari wakuna Mwari wapamzoro akudenga Mwari wo Wanezedera mkere pamuri pamuri ndakapedza